Rekati kwase mose muzita raJesu Kristu. We thank God. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei. Toda kungoti tishare scripture inowanikwa muna Job chapter 19 verse 25. I know unogona kunge uchipindana nezvinhu zvakawanda as a believer of Christ. We don't trust amuna Mwari, but you are going through a lot. So tikaverenga bhuku raJob toona murume uyu anonzi Job aivimba naMwari even asiri muurwere. Aivimba naMwari kunyange asiri mupoverty, because kune vanhu vanovimba naMwari on conditions. Vanovimba naMwari vasina, vamwe vanovimba nekuti vanazvo. But Job akararama muma extremes ese aya ekuti akanga ane everything chaaida. Hanzi pamusha pake paita like a city, zvokuti Job aiva munhu aibatsira. Hanzi I was a father to the fatherless. Aibatsira mawidows, aibatsira vanhu vakawanda. But takuona Job apinda muproblem, is now in a serious situation, is now in a situation yekuti mafriends ake akumuti aiwa, no, you are a secret sinner. Izvo hazviitiwi nemunhu asina kutadzira Mwari. So there are so many accusations dzaakupiwa. Maybe you are also getting those accusations. Maybe people, your friends, have forsaken you, vakusiya, because they think kuti hauchabatsire chinhu. So Job akanga akatoregwa pfuma, mombe dzake akatoregwa mubhongoro, akatoregwa everything. Ndobva vana vacho vatotorwa zvakare. Apedza kudaro, health yake yakabatwa zvakare, akatanga kuita maronda kusvika pakuti mumba mamusikachagariki because maronda ainuwa. The situation of Job inotaurika, but that situation was a terrible situation. Ndeyekuti if it was someone akaniterera zvake aigona kurega kunamata, aitokudza kuti zvaMwari handichadi. Iwe unorega kunamata just because we have pamwe wangobviswa pabasa. Mwari paurida kuti kuitira plan yekuti usumudzirwe naMwari, then wakutotanga kutonyunyuta and kuti handichatonamati saka Mwari acho havako and all those things. But rega ndikutaurire, I like the confession of Job. Just have that courage in Job. Even in that understanding. In Job chapter 19 verse 25. Job anoti, I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. Handisi kuita wokufungidzira. Handisi kuita zvokutaura zvandakanzwa kumwe. But I know him. Unofanira kunge uine inonzi personal experience with God. Unofanira kunge uchi understand your God. Knowing your God. Kuziva Mwari wako. Ndosaka Daniel 11:32 anoti, but they that know their God shall be strong and they shall do exploits. So anoti, I know my Redeemer liveth. Rega ndikutaurire mudikanwi kuti our God is the great I am. Mwari wedu mukuru is not an ordinary, is not a God, but he is the God. He is the Almighty God. Wekuti anonzi neBible Paul achitsanangura pana 1 Timothy I believe it's chapter 6, achiratidza nyaya kuti hakuna akati ambomuona Mwari iyeye. Ane simba rinoshamisa. But chii chiri kuitwa naMwari, sometimes akada kuapia kwatiri anogona kuzviredusa kana kuti kuuya nefomu yatinogona kumunzwisisa. But ari kunzi iye zvake akafunga, hakuna akamuona akaramba ari mupenyu. So what we are saying, our God is the great I am. Is not an ordinary God. So you have to know that. So that when you enter in a situation, ukapinda muchimiro chauri kuona so chiri difficult, you know that your Redeemer liveth, like Job. You know that my God is alive. Maybe you are an educated person and you are looking for a job. And uri kuona so kuti mamwe situation yako haichagoneki. But you are saying, the Bible says, is there anything hard for the Lord? Pane chinonzi chakaomera Mwari here. Pane situation yatingati yakaomera Mwari here. That's why Job achiti, I know my Redeemer liveth. And tozoona the end of Job. Job chapter 42. Unonzwa kuti Mwari vakaropafadza magumo aJob kudarika matangiro ake. Paanga ane zvipfuwo 3,000 zvakanoiswa pa 6,000. Paanga ane number yaimultipliwa by 2. Bible robva rati hakuna vana vakanga vakanaka
sevana vakaitwa naJob. Why? He knows, aiziva, ari kuziva Mwari wake. Job ari kuti I know my Redeemer liveth. You have to know your God. Kuva neconfidence muna Mwari, ndo pane faith ipacho ipapo. Haisi nyaya yeguesswork like zvakaitika pana X19 zvatinoona vana vaskeva vaita guesswork vasingazive Mwari wavo. Vanga vasingazive vachiti tinodzinga nezita raJesu anoparidzwa naPauro, tinodzinga dhimoni. Hanzi vakarohwa nemadhimoni vakabuda vakashama vasina kupfeka. Vana 7 vakomana. So chii chiri kuitika ipapo? Havana shuwa naMwari wavo. But you need to know your God. And wotaura saJob, I know my God. Maybe uneka testimony kadikidika ukangoitirwa naMwari. Batirira pane ikako wotaura kuti ndinoziva iye akambondiitira pakutanga. He will finish the journey. Achapedzisa neni, handisiye. He never brought me this far to leave me. So just know your God and you shall see him doing great things in your life. I know we are living in a world yevanhu vane zvakawanda zviri kuintroducewa zvemanjuzu, masolutions akawanda, vamwe vari kudai ng'anga dzichiadvertisa zitauro taiwa tinozvidai, but tiri kuti isusu vimba naMwari. Bible noti vanovimba naMwari they are like Mount Zion which shall never be moved. Mount Zion which will never be moved. Haumbotozobviswe. Mwari dai vatitira zvakanaka. Be strong and know your God. God bless you so much.